uendane kuchekutu apa takatokumirira kuharare ndiye dhama wedu anogara muchinhoyu tikati tikuenda kwamutare this weekend womubvunza vamwasvika vese iye anenge asati asvika manje womubvunza kuti 19 uri kupi hanza mudhara ndakamira kuzvindege kuchekutu shamwari ambotadza kwakwina hwana straight kudai here vakomana sinoza zvindege kashakiloni Mafiti mahonda fiti tu Netuma Kenya jana de Bamsoro Tulufo Gidari 6 1 2 3
4, 5, 6. Hapo ziguria zese chimbori za jinzo chimfana changu maona vini mali ipapo si Unazoona kuti 7 ukadzitsvaka kunoisha ikitero 7 waya katolika tota haisi kaka muchiona chikatoko zviviri yakaripa papa 1 2 3 4 5 6 7 chigoridza tinzoda kumhando dzese passengers
kushidoi bagechi iyo kuyasikama nini every day akana kuzwa kuwalale ndugu ndiye anozitike nini iba uchike chikuwaranisa kuti chitairi chako chakamira zvekudaidai magesi kulikwete zvekutamba zvekurovesa regai chimbo dai